Makadi muri Zimbabwe todai kusangana pano pa STP TV munozviziva kuti pano ndo patinokupai nyaya dzinopisa dzinenge dzichiitika kumativi mana enyika yakasiyana siyana. At the same time tinodiscussa nekupanana mazano kuburikidza nemaonero atinenge tichiita mukurarama. Anyway, today nas I have a very special and important topic. I will be talking about some of the things that I'm learning now. Ndoshira kudai ndakazvidzidza kudhara zvinizvi ngadaenda to pane rimwe level, ngadaenda ane pane rimwe stage. Of course zvikutaurwa nasekurugudo, saka sometimes zvinogona kushanda or hazvishande or unoda zvinotaurwa nananhingi wakasununguka kuteerera vananhingi. But in the meantime, if you want to listen to STP vachitaurawo from his life experience, or if you have seen something, or kana paine zvimwe zvawakaona zvandinoita or zvandakaita zvaunofarira ndikabudirira, unofana kuteerera mashoko angu, because this is what I use kuti ndisvike ipapo. So anyway, reka tipinde munyaya yedu yanhasi. Okay, tichienderera mberi nenyaya yedu. I just want to talk about some of the things that I found out late. But I think kana uri kuzviwana right now, you can use those things kuti zvikubatsire pakunge uchida kubudirira kuita something. Chini chiri kuitika mazano chekuti kana uchida kubudirira kuita something unoda chinhu chinonzi support. Support inobva kuhama, inobva kushamwari, inobva kunhu kwakasiyana siyana. Now we have support inobva pasocial media, inobva kuvanhu vatisingazive, vanhu vasina kukura navo kana kuenda navo kuchikoro. You need that supporting. Pachirungu vanoidedza kuti following. Yes. So following haina kutangira paFacebook, paYouTube nemasocial media platforms only. Following inotangira mulife mako, yakatanga kudhara pawakazvarwa. So following iriko kumabasa, following iriko kwatinonwira hwawa, following iriko kumabhawa, iriko kupi nechinhu chinonzi kusubscribe iri kwakasiyana siyana. We subscribe to different things in life. We subscribe kuchurch, we subscribe kubhora, we subscribe kuchikoro, we subscribe kumashops patinotenga. We are subscribing in each and every day of our lives. So here's the trick. Dambudziko rinouya pauno subscribe woregera kupiwa the service in return. What do I mean? Zvakafanana kuti ukaenda muchitoro kana kubhadhara shuga woregera kupiwa shuga, then you walk out of that shop usina kupiwa shuga, it means waita loss. Mari yako yasara imomo, hauna chawaita sei, hauna chawawana. So tinenge tine chinangwa kana kuti unenge uine chinangwa chekunobika tea. So what is going to happen is pauchasvika uchiboilisa mvura yako nemasamba ako uchisanganisa, pachange paakudiwa chishuga. Iwo shuga yayo unenge usina, asi wasiya mari somewhere, hauna kupiwa shuga yayo, which means waita loss. So in life pane kunhu kwatinosubscribe, or pane zvinhu zvatinosubscribe kunyanya kuvanhu. Pane vanhu vatinosubscribe kwavari, angave mafriends, ingave hama, vatinopa something, then we expect kuti patimes anoita kuda kutsigirwa in something, they are going to be there. Unfortunately, those people hawawaniki. Asi iwo unenge wakatobatsira munhu, tarisirwa kuzobatsirwawo pane zvaunoita, nekuti zvinhu zvamunenge muchibatsirana zvakasiyana. Saka ukamubatsira kune mabambaira, maybe woda kubatsirwa kulodawo zvinhu mungoro, because haungazoti wakamubatsira mbambaira iyo kubatsirawo zvembambaira, because in life we live in different ways and forms. So what is going to happen is, if you spend much of your time, much of your money with the wrong people who are not going to be there when you need them, it's going to be a disaster. So it's better to keep the little that you have for yourself, and those who support you, you will never go wrong. What am I saying? I'm trying to say, if you have my favors aunda kuita, zvinhu zvaunda kupa for free, don't give kuvanhu vasingazokupe something in return. Zvakafanana nekupfuya nyoka, you are not going to eat the snake. Zvakafanana nekumuka every day uchidira packet yesugar padombo or pamuti, that tree is not going to give you anything in return. Understand? You are just wasting. So this is something that I've discovered, that patime andakazenge ndakudawo help from one, I searched around to look for vanhu vandakapa help
vanhu vandakaitira mafavors I did not see them. Actually vanhu vakatozondibatsira vanhu vanga vasitomboripo mulife mangu vandisina kumboitira favor vandisina kumbodi. So I discovered there are other people out there who can help you asi usina zvavakambovaitira. So how do you know zvinoitika panguva idzi dzekuti unenge wakuda help, then vaunongochiti vako vacho hauvaone varipo? People who sabotage your business, they will not support your business. People who sabotage, they will not support everything that you are trying to do. But you have been supporting them in different ways. People, they can go somewhere. Kana ukavhura tuck shop, you can meet those people. Munhu wakweretesa mari yekutenga huku iwe in a shop, unotodhumana naye kuseri uko achienda kunotenga kune imwe shop. Asi wachiziva kuti kutengesa umfo. So kuna vanhu vakabudirira vakadiscover that problem earlier. So what they did is they stopped giving help or doing favors to the wrong cycle of people. They started giving pachezvavo vanodzorerana mafavors. So what happens is when you start kupanana nevanhu vanodzorera mafavors is paunenge uri down vanhu vaya vanokukikirawo bhora bheki wobanawo, paunenge uri up unokukirawo wobana. Saka iwewo manje ukadhila necycle risingakupe something in return, ndiwo unenge uchingoyamwiwa chete, ndiwo unenge uchingosvetwa, ndiwo unenge uchingoitira vanhu mafavors, ndiwo unenge uchingopa. This is why when you see some people vakasvika pa certain stage in life yekuti vabudirira, they change, my friends, they change my places ekumwira my places ekutambira, they change everything. Because what will be happening is those my friends avakakura nawo or shamwari dzavo hadzina chimwe chinhu chadzichaisa mulife make chinoita kuti aende pamusoro, but actually dzichatotanga kutomuyamwa kana kutomukama kana kutomusveta. So munhu achatanga kutsvaka munhu ari pamberi pake kuti akwanise kudanha ladha akwire padenga. Haungatiwo uda kuramba uchikwira kudenga but iwo hauna samoya uri kuwirirana naye kudenga, vanhu vese vari kuwirirana navo vari pasi. It means the moment yaunotarisa pasi wakutodzoserwa kumashure. So it is important, the lesson you must not forget, our lesson for today, it is supportana nevanokusupportawo. If you have favors, give to those who are going to give you back in time of need. If you have money, borrow it to those who are going to borrow you in times of need. Une mbiri yekubatsira vanhu, like inini I have that weakness yekuti ndobatsira vanhu vakawanda, uyo anongouya vamwe vasingatomboziva kuti vakawana mari dzavanospendera kupi vanoita sei. People come in times of problems, I help them. But kana zvavo zvikabhadhara zvavo pazvinenge zvichipenya, you don't see them, they actually invite other friends somewhere. Vanotsvaga vamwe mafriends, vakarova jackpot, they go and drink with other friends. Vakarova jackpot, they go kuma restaurants and other friends. Vakarova jackpot, birthday ravo rikasvika, you are not invited. They invite vanonyatsofungidzira kuti ndiwe chaivo chaivo. So ukakurumidza kunge wanzwa information here, wawana this information yaandi kutaura, uchakurumidza kutora action inokuseva in the future. So don't forget, give to those who have the capacity or the ability to give you something when you're in times of need. Don't just go around feeding snakes. Nyama yenyoka haidyiwe, nyoka haidyiwe. Feedao mbudzi yekuti kana ungowana nzara feedao huku, get the idea. Feedao mombe yekuti kana wana nzara unokama. What do you do nekufeeda mosquito? What are you going to benefit from it? Mosquitoes dzinotouya kuti dzichikuruma. So this is a big lesson, guys. If you want to be successful, it might be in whatever, right? Now I'm doing this content creation thing on YouTube. I also need to be in the cycle of people who understand and appreciate what I'm doing and who can support or who support what I'm doing. I cannot get money pano pa YouTube, then I go dononwana Zephania who don't even know kuti mari ndakaiwana ipi. How much did I struggle kuti ndiwane ma subscribers kuti vanhu vaview this video. Saka it is wise good when I generate something here, at least I must give it back to you guys. Maybe I can do my competitions where people can win something. At least ndiri kudiridza gadhi rangu randotema muriwo.
Aikona kuti unodiridza gadhi rekuchikoro rako rakaoma kuti gwa. Nguva dzekuda kubika manheru dzasvika wakutsvaga muriwo mako mugadhi hamuna muriwo. Asi waswera uchidikitira uchidiridza gadhi rekuchikoro. So a lot of people have that problem and that weakness. Stop right now. Stop kudiridza gadhi rekumaraini rausingateme muriwo. Diridza gadhi rako repadhuze riri muyadi mako rekuti ukamuka na 12 dzeusiku unotema muriwo. Tamba, associate, batsirana nevanhu vari padhuze newe. Ende netype yevanhu vacho yekutoti ukamubatsirawo nhasi, chero ukamuka pakati peusiku ukamunokera ukamuti ndaita dambudziko, munhu yanomuka. Yakona kuti unopera kubatsira vanhu, kugovera zvinhu kuvanhu nekuti uchitovapa zvinhu hansara unosvika kukona ukaitokuseka kuti remairi. Vamwe vanotokuseka kuti wavapirei, unofunga kuti ndiri murombo stereki. Aiwa rega tingotyika zvemariva. So I've been there, I know the pain and I know the experience of just giving people vasina capacity yekuzokupawo iwewe kana wapa mawani. So life yatiri inoda vanhu vanokujekawo vanodiwa. You don't need to have 1,000 friends, you just need to have 1 or 2 friends vekuti you can socialize with, you can help each other with. My friends just know kuti ndeve kungonwawo nawo havasi vekuita zvimwe zvakakura nawo. Ndeve kungoti mamasangana mongoti they are real friends, they are close friends who help you, vanokudiridza, vanofarira kuti ukure, vanokubatsira kuti ukure in life. Kozoita vamwe vanhu vekutoti ukangocheuka kusaidi vakutonoti mudzi wako ga usatombo expand usaende anywhere. But those people vanenge vari padhuze newe and you never realize. So we have a lot of these people vakatikomberedza vanonyepera kunge vari pedyo nesu asi vachingoti kama maresources atinenge tinawo asi vasina chinhu chavanoisa mulife medu. So try to get away and run away from those type of people. Ziboita kutamba wega kana washayisisa someone wekuti ukapawo chinhu anozokupawo mangwana. My name is SGP. I hope madzidza 1 or 2 things pane zvinhu zvandataura nhasi.